The notice you made for Monday to 5 days is just impossible to raise money. Notice you. I know it also another power and data similar. So this is one, this is a daddy, and this is ndakaenda ndine zvikwanisiro zvemakataura apa mangoti juma ngoti uya musi Friday tiri nyaya yenyu taidzosera kudai nyaya iyi yakenge yapera yakanzi nyaya yenyu yakutongwa accused asipo saka ndafunga kuti ndingade futi mari yedani kuti ndakabvisa Mwanyura chikweretera. Mwanyura chikweretera chakandika matima kuwa zvoto notice chikadiri. Anzi mozwa yani chikweretera chamuna chamuna. Anzi kwa baba. Ndiri kuzvinzwa. Yekupumana uroyi nayote sibati mocha twenda kaachanga miri madechiwe Edmund ndimi madechiwe Bernard ndimi changamire nyari pamberi penyu yaunzwa na Edmund madechiwe akuti nyaya ndeyekuti dzoka kudare nenyaya yekupuma uroyi yakatongwa ndisipo case number 185 of 22 uya nemboudza kuti pane madhari chokwadi nyaya yavo yakapinda musi wa 25 mwedzi 8 gore rino nyaya yakanga yaunzwa kuno kuna madechiwe Bernard Edmund haana kuuya kudare racho iroro saka nyaya yakatongwa Edmund asipo Bernard akataura kudare renyu changamire kuti akarohwa muna 2011 naMilton naAmbrose naEfford wana wemukoma wangu pamashops baba wavo Edmund wakati wakauraya wana wangu saka warohwa zvino ini kuti ndigare ndisiri pamusha ndinoda kugezwa zita rangu nemombe imwe chete kana kuti $300 sekuti Edmund anga asipo dare rakabva rati Edmund ashora dare anobvisa mombe 1 ape kuna Bernard kana kuti $300 ape Bernard uye mombe 1 yedare nemombe 2 dzeexecution nembudzi 3 dzekushora dare nemacost anoita $420 a Bernard saka nhasi vadzoka ita acho daidza atumwa wacho kundoita nekuti watodisturba matare panapa tiri kutonga matare mai hamungosimuki muri pausungwa hamungosimuki muchidisturba matare munototivhiringidza matare izvozvi zvitatovhiringika nekusimuka kwenyu. Alright. I think yawerengwa kufamba kwaakanga yaita musipo saka dare rinoda kunzwa kuti chikonzero ngei musina kunge makauya. Kupi? Kwanda? Uchiwarawesa. Musauye kuno. Okay. Right. Ngati chipinde munyaya sinzi mauya kuti pakaita confusion iyo. Right, taura tinzwe nyaya yako yo Bernard. Nyaya yangu iko ndakaonwa nevanhu ndadimbuka roko hawana kutaura chikonzero chavo wana vari 3
awa baba mnini wangu ndo kulimba mana baba ndoto wati baba ndo baba wedu wasara wakauya netsoka dzawo kumba kuti ndenge ndichiziziwa hangu kuti uchakondwa nekuti ndiwo wakauraya dangwe rangu munzi mumwe awa kusuwawo ini ndiri in pain kudaro wakaipa kurongwa futi kuti ndichiurawo ini zvinondinetsa zvakatondiratidza kuti ndisuduruke ndakasudurika hangu isi amai wangu vari kurwara mai wangu nanhasi vari kuchema ndoda kuona mwana wangu ngadai ndagara hangu ikoko ndokuti baba vetikutasira vachi havandifariri hawana kuzoita effort yekuti mwana uyu aripi ndibaba vanovhumamira wavo chete inini am excluded kana pari kuroorwa wana kana paruvo awa havanditauriri vari kutora pfuma yekumba kwangu ini ndakapuwa tsvingo havanditauriri avo vari panga vazvirambire nhasi saka inini ndaona kuti chichemo chamai wangu chanyanya ndakadaidza baba kuti no zviri nani ndiri mwana ndizvidzikise pasi ndidaidze baba tiyananiswe mambo makuru mambo tandiwariko handizi kuramba asi taingosangana pakati zviri zvekuyanana tinonzwa kuti munoyananisa wana wasikawirirani saka wakaramba kuuya ndichitarisa kwabva nyaya iyi nekweyari mambo handikuwanziri ndauya ndaane pfungwa yekuti ndichikwidze nyaya kumatare edzimhosva zvekuyanana baba wangu waramba zvevekenge vataurirwa nambiriri kuti izvo tinoitonga kuno wakandidaidza here semwana wavo kuti aiwa nyaya inotongwa kuno ndingadai ndakauya pano ndiri kutaurira kuti aiwa tadaidzwa kwambiri ndakabvunza kuti zvinoitai wakangoramba wakanyarara ndibaba wasina hanya neni nini sekuru wakambotanga chaiwo kunditaura musi wechenura yemwanakomana wavo wakati iwo mumba menyu hamugari nherera kusimuka kwawakuita simuka hako baba wako vari kuti ndiwo wakauraya mwana wavo ndiyo wokutanga kutaura anoitwa Emson ndiye akanditaurira akafa panishi ataurirwa ndimai wake ataurirwa neiwavo hawandirambiri nyaya iyi saka ndakanyarara hangu ndogara kumba kwangu ndakateerwa kupondwa ndapondwa ndakasarudza kubva nekuda kwamai wangu vari kuchema waakurwara wamurwere vari kuti ndikuda kuona mwana wangu zviri kutadza kuenda ikoko nekuda kwababa ndiwo baba vatinawo ndikaenda nyaya isati yatumburwa pakafa mumwe zvonzi kuti handiti anourayiwe ndakakutaurirai nemaka akauya ikoko uraguragu vanhu vari kufa kuti vachiti ndini havachatauri saka ndakauya pano zvino ini mambo hamene kuti munonditenderere nyaya iyi kuti varegere kurovha nekuramba vari kuita zvavari kuita izvi kusada kugamuchira kuti tiyananiswe nemi ndendamukoti right izvo zviri kutaurwa Edmund hanzi azopa mubvunzo wekupedzisira kuti toyananiswa here kana kuti hanzi ndoenda hangu kukoti saka hanzi ngaiwa ngatiende hedu tiyananisane very simple mambo zvemakataura samambo mutemo kana yavaziziwa kumamunhu vasvipisa zita rangu kuko kwendiri kutaura kunonzi deformation of character vanondokurirwa chapter iyoyo saka taida tiitwe namambo pano right saka iyo zvaari kutaura izvo munoti chii kuti makaenda imi nemudzimai wenyu mukamutaura kuti aiwa tauya kurohwa kwawakaitwa kuiwa kuti aiziva kuti ucharohwa nekuti wakauraya mwana wangu firstborn yangu uye kuti pane kupumhana kuripo munoti chii nazvo kutoonekwa shoko irori
uyu ndina chikumbina kana kuti takambogara matare so takambokurara makwenzi tina baba ubereka mwana uyu ndowakarera ini wakakubereka kuti iyanozviziva ndowakarera imimi baba ubereka mwana uyu kunditora iro hanzi hapana hanzi hatina daka hanzi ko ari kuti hanzi makatonditiza kana nhasi kuti ndidzokere kundoona mai wangu handisi kukwanisa kutodzokera kundoona mai wangu pamusana penyu apa pasina kuchena apa handisi kuenda because kunzi Muroyi adzoka nenharaunda yawakataurira ivava munopiwa mvumo kune kutaura taura ine da 2011 ndikendibara ndakazara kuva kubva kuharare 2019 kuti kubva kumuru ndakasvika inyaya yapo irimba ndakainzwa zvekuti vanhu vaizwa nyaya vazhinji vacho vakumakoko hapana zvindakaita zvino wanga vari kuharare Ninguém guardar aqui. Não deram o que ia, não muito bem aí. Baba musingazivi wanani wapara mosho wotongo musingazivi. Aiwa ndiri kubvunza. Hamuna kungena kugara nyaya. Ndati imi pamakarohwa haina kuenda here kuita assault ikaenda kumapurisa ikaenda kukoti alright ndataura mamuzi ndakatora ndakaenda pamba pavo mama ona izvendaitwa mudzimai wacho akatoseka inyaya yekuti havasisiri pakati pedu mwari anotonga azvipenga ivo vari kuti wekenge wasipo wakazoitei zvewakauya maidati waitei nunga dzakawana wacho nditi ndibaba vanoti 2011 wakazoya 2019 iwo wakauya iwo wakairipiadindi yavo iwo wakauya netsoka dzavo ndine mawitnesses saka munhu wandi kuti kukoti ndine mawitness wakauya netsoka dzavo ndainchizisiwa hangu kuti ucharohwa ndekuti ndiwakauraya mwana wangu firstborn yangu wauraya kuti wanon'ona wako waira wachitaura handiwawenga kusaga marira ndi kutaura nyaya saka munoda kuti muendeswe kuseri kwechuru here wadare oenda kuseri kwechuru kuti pandooneka kuti pane Muroyi here kana kuti chii manje zvamusina mari yekuti mundoone chiremba yavo ndiine mhinduro ndiubaba wasara wamuvariri seri kwechuru kuchabata apo nepapa kuchabata ari kuti rwisanisa ndibaba vadzimba dzedu ishanu vasiri iwangu tsamba renyu rinoti uya nevanhu vese vane umburu panyaya saka nhai Bernard baba wako wataura kuti handina daka newe ndozvautaura pamberi pamambo kana kuri kuti dai waine daka wakakuti zvese zvatakaitirana mwana wangu tikadzokera kumusha ngatindogarai zvakadini zvakanaka unonzwa sei wakadaro pamberi pamambo tibva tazvinyora ini ndadaro nekuti ndawadaidza kuda kuyanana nababa ngare dai wari iwo wandidaidza kuti mwana wabva warambirei wakadaro asi ndini ndatowadaidza kuti baba ava shuwa wendinoti baba ende hakuchina umwe baba futi ndiyogotwe futi ende wakarerwa mubaba edu ndaifanira kuti mukoma mai wangu wakawageza vari kupinda mushoko kuti mwana aita zvii muri kunzwa saka inini ndini ndawadaidza ndiri kudzokera pasoko rangu baba wakuda kuti tiyanane here ochenura zita rangu zvava zvechuru zvawakunditaurira izvi zvinoreva kuti wari kuda kuti ndinoenda kuti hatina kana unyovu iyi haiperi yakadai ngezvotogezana zita apa kana zvisi kuita toendawo hakutongwe matiroba kunotongwa vanhu kuzvidhina zvikuku toenda a court makes a man kana ndikuwanyepera zvondobuda ikoko kana washora mambo makumi iwo kana washora because
ndiripo kugezwa zita rangu. Baka achangapi zida ngumbo kunza baba vari kuti toenda uko kuti zvibude pachena kukoti tinobudisa pachena kuti chinonoonekwa kukoti kuti chitabudiswa pachena panyaya yamuri kutaura wakakupuma chii chaunganoona. Zvakanaka baba, ndakarasirwa neruoko vana wavo wakando destroy garden rangu inyaya dzendisina mbotaura aiwa zvemusati zvenhai ndiri kutaura handiti mambotaurawo waipaenda mubvunzo wangu panyaya yekuti imi muri kuti wakakupumha ipapo ndo pandiri kurevera ini kuti kukoti uko kupumha kwenyu mimi kunoonekwa nani kukoti kuti wakakupumhai kana wakakupumhai wakareva kuda pamwe zvirizo zviripo pamuri murimi makazviita izvo kukoti iko kwanonozoona ndiani kuti ndo zvamakaita. Koti inokuita zvozvaunozitaura kuuraya kwakaita mwana wako kana wati mwana wavo acherwa anongocherwa wokuridza mapepa zvacho. Court makes a man. Handisi kunyarara panyaya idzi kuseri kwechuru kana imi mechiti munoda kuyanana nababa wenyu kuseri kwechuru ndo kunopedza nyaya yenyu nekuti ndo kuchaonekwa kuchakuchenesai kuti imi makachena baba wakachena tiri kunetsa pamuri chii. Koti inongonokupai mutongo bedzi wekungoti iwewe wakapara mhosva yakati zviripo zvese zvicharamba zvakadaro. Right, I am the complainant. Mazwi enyu ari kuratidza zvendisi kufarira zviri zvitatu. Handisi kutorwa sacomplainant maakunditora kumazwi accused. Vari kugamuchira here kuyanana nemwana wemukoma wavo wogeza zita rangu. Kana wasi kugamuchira hatidi kupedzera nguva wayakazara panzapa ndoenda ingatanzwa baba wachianza ndinadaka nemi wobvisa zvetiri kutaura zvacho zvakanyorwa izvo handiti nhasi mari yetransport watutsira futi ndouti ndauya futi kana wasingadi right ini ndoendawo because ndinofanira kusununguka handifaniri kurwadziswa kana kunyengedzwa. Bernard, I think wauya panapa uine judgment yako yawazvipa, uine mutongo wako wawazvipa, uine matongerwo enyaya awazvipa. Saka kukutonga kwacho kunotinetsei ende uri kutaura kuti unoda kukwidza nyaya futi kune makoti tisati tambokutonga munomu. Uri kutaura kuti aiwa kana zvikaramba inini ndinoenda kukoti iri pamusoro. Ndo varabvunza baba wako wakati inini mambo ndoda kuti dai matendanzanisa ndiri hangu ndiri pano che. Tiri kutoona kuti baba wako ndiwo anenge watori sopo uye watori kutaura zvakaika. Tochiona nyaya yacho right chii chauri kupa pana baba wako. Hosha yacho tiri kuona hapana. Uri kutaura kuti mudzimai wavo asati afa akauya akanditi zvakati wana wavo wakandirova chii hapana chauri kuburisa chauri kuti baba wakadii wakakunyangadzira. Gore ripi 2011 kusvika izvozvizvi wanga uri kupi? Taakutaura pane 11 years. Ndiri kutogara musango. For 11 years. Ndiri musango. Nenhau yekuti wakataurirwa chete nababa wako kuti wakauraya wana wangu. Wana wamiri kufa kunogona kufa mumwe zvikanzi handiti takakutaurira kuti ndeuri. Saka ndakauya pano. Aiwa tiri kutaura kaiwo kuti zviro izvi zvakaitika isati tiri kutofunga kuti zviro zvakaitika gore rineri rapera. But uri kutaura iwewo zviro zva2011. Tochiona baba wako vari kutaura kuti ini handina daka newe uya kumusha tidi ugare kumusha. Hapana munhu akakudzinga kumusha. Pane akakudzinga here? Tozwa mashoko ako iwewe uri kutaura kuti iwewe ndiwo wakazviburitsa mumhuri ukaenda kundotsvaga kumwe kwokugara. Hapana munhu akambokuti ibva ndakabuda nekukondwa Zimbabwe muri kuti zvazvina kuitika zvisinei. Aiwa zvakaitika ukandotongwa. Judgment yakatongwa ipapo yakati chii? Hapana judgment yakatongwa wakomana wakandorwa nakaisa mapurisa wakabvisa mafines. Admission of guilt. Ndo yaungadai wakasenzesa ipapo admission of guilt iyo icriminal.
vanondosangana nemutongo wavo ndikaenda kunoti ruoko rwangu iye zvinezvi ruoko rwainzwaka ndo problem yako kuti uri kuuya uine maonero ako asiri maonero edare, right? Warohwa iwewo nemunhu unoenda kukoti ondotongwa kana namagistrate, right? Icriminal, kurohwa munhu icriminal. Either anopinzwa mujeri, kana kuti anobviswa fine, kana kuti anopuhwa inonzi community service, zviro zvitatu izvozvo, right? Abva munhu adzoka unoenda kucivil, right? Ndinoda kuripirwa nemunhu akandiroora. Munhu iye oripiswa zvinokwanisana namambo anenge ari kutonga kuti uripirwe chii nhau yako, but iwewe nhau yako hauna kuiita. Ende izvozvi zvikuti titonge zviro zva2011 zvekuti wakapumwa pasina umbo hwekuti wakakupuma. Tinogamuchira upi? Witness panozuva riya mukaiti haitauri anga asipoka ataitonga. Nhasi uno ndikataura muri kuti umbo hapana. Zvakanaka Zimbabwe, handichina chandishataura zvendataura zvakwana. Ndako ngozi hamusi kundigamuchira. Hatingagamuchiri kuti tiite zvido zvako. That's why tiripo dare kuti tione zvauri kuita kuti zvine musoro here kana kuti hazvina musoro. Handifuni kuti pane court of law inotendera kuti munhu ari kuprocedure utaurwa zvaunditonga izvi watadza kutitonga ndirakuenda mberi. Iconduct iri pachena yekuti usagona kuuya pamberi pemutongo uchimuudza kuti wasunditonga zvakanaka kuenda mberi. Saka muchipedzere nguva kuuya pamberi pedare iroro iwe uine kwaunofanira kutibatsirikana kwakakosha kuenda dare iroro. Uye nemari yedare haana kubvisa. Asi nenzira iyoyo kuti anongoenda nenzira iyoyo anofanira kuona zvinoenderana nemuranga dzanga pamberi pedare ngokuti azozvioni kuti aubva pamberi pedare anofanira ndaziva kuti aibva pamutongo. Right. Mari yacho yedare haatorina. Baba wake ndo atobvisa mari yekuti tidi, but tatise musharukwa hatingati afamba totidzokerai futi tisina kutonga nhau. Saka wakasununguka kuti uende mberi, dare rineri harikwanisi kukutonga nekuti watotitaura kuti uda kuenda mberi. Asi nhau yako ndeyekuti nyaya chayo chaiyo pana babawa hapana inyaya yauri kutaura pana babawa. Asi kuti iwewe ndio uda kutoti ubatsirwe kuti uite munhu akanaka. Dare raikwanisa kuti riende newe rikubatsire kuti udzoreke uite munhu wakanaka, but tiri kutoona kuti iwewe wacho pfungwa dzako chaidzo hadzina kuita stable, hadzisiri kuti tingati dzinoda kuti dzigare zvakanaka, nekuti watouya uchitofunga kuti pandiri kutoenda chandinoda imombe, tochiona kuti mombeyo unoipirwa papi. Toona kuti une maproblems auinawo, awauya uchiti ndikandotonga babawa wane mombe wakandiripa mombe ndosolva maproblems angu. But dare haridaro. Dare rinoda kuti riripise munhu tichiona kuti mhosva yacho ndeipi. But pana babawa dare rinodismisa kuti babawa hawana mhosva. Wakasununguka kuti uende pane dare riri pamusoro. Okay. Simuka imwe. Así ya se van a